aiwa muchitambire. Thank you very much. Yes, muno ndomshop medu tinowanika paconstruction house first floor room number 8. Tinochazogaisa madresses tinoma order from Dubai Runners, so shop yedu Dubai Runners, and tine madress edu isusu atinogaisa anotangira pa$30 hiring and then $150 buying. So nhasi tine dress redu ratoda kukupai tichikutendai nebasa renyu ramunotiitira muZimbabwe muno. So no dress renyu maiwe mwanangu chebheni chacho yuwi mwanangu ndinotenda maiwe, this is so nice. Saka iwati muno madresses aya munahaisa munaatengesa akachipa zvakadii? anoita $30 hiring and then $150 buying. 150. Mwanangu. Thank you so much, my God. Mfaro wandinawo ndewa Jesu, mfaro wandinawo takapiwa na Mwari, wona mfaro wandinawo ndewa Jesu. Muri kuzviona kamuri yeZimbabwe muno pa construction house muroom 8 iroom 8 muroom 8 unowana hembe dzakanaka. Tarisai muone dzemhando yepamusoro. Munouya muno muchitora zvinhu zvavo munoda zvakanakisisa izvi. Muri kungodzionera muri kungozvionera mhuri yeZimbabwe, muri kungozvionera unyanzvi hwembasha dzepamusoro. Tarisai muone, ungashorei pambasha dzakadai asikana? Chitarisai muone zvandaitirwa izvi. Kudakadzwa inonzi Dubai Runners. Thank you so much, Dubai Runners. Thank you so much for this nice dress for my Chilimba. I appreciate so much. Thank you, my daughter. Aiwa, unditenderewo mwanangu, unditenderewo kuna mai kuti hanza ndafara. Mwari vakomborere basa redu iri rakanaka kudai iri. Riende kumberi mhuri yeZimbabwe varangarirewo sekundirangarira kwavandiitawo. Thank you so much.